Job Sikhala wadzoka zvekare wauya achiti aiwa ndauda kuzonofumura the ruling party ZANU PF, the regime ZANU PF panhau yekuabusa vanhu, panhau yema-human rights violation. Wasana pina mashoko ataugwa naJob Sikhala pahendo pake mboka pai panoti bo subscribe like utina on the bell icon. Satipina mnao anoti, fellow Real Church champions, I'm delighted to inform you that I've been selected to deliver a speech at the Geneva Summit for Human Rights and Democracy on 15 May. I will set a record straight, as you know that we have a big challenge in terms of democracy in our opposition setup. Ndo mashoko anotaurwa naJob Sikhala achiti aiwa ndoda kunoadresa nemo sezvazviri, ndoda kunoti musi wa15 May ndikunotaura nhau aiwa dzema human rights violations ziri kuitwa munyika yeZimbabwe in line neopposition, achiti aiwa sema opposition vanenge vachioposa the ruling party ndauda kunovafumura. Samashoko ataugwa naJob Sikhala aya chiboitudzei mafungiro enyu. Ndoti kudii nyaya yaJob Sikhala munoiziva. Job Sikhala akanga ari muusungwa, haizimbori nyaya kuti tingamboda kupinda mune zvairi, asi mune Zimbabwe munoiziva. Saka chiboitudzei mafungiro enyu. Ndoti kudii pamusoro pemashoko aJob Sikhala. Pinda mucomment section medu, musangana kusubscribe, like, turn on the bell.